Ini ndakadanana nemukomana wangu aitozikanwa pamba maintroductions akatoitwa. Change chasara Kuuya kuzoroora chete. The whole family was happy except for my aunt vaingoshoropodza mukomana wangu vachiti mainini makashaya choice. Saka ndakaita nhumbu ndobva ndatoona kuti chekugarira hapana. Let me go kumba kwemukomana wangu. Zvadaro ndobva ndaudza mukomana kuti ndiri kuuya ndobva ati chimbomira why rushing. Ndikamira zvangu. Remember mukomana paaiuya kuzondiona always aisvikira kwatete. Ko ndaizivei kuti mwana watete akatonyengwa nemukomana wangu. Apa akanga aine vana vake 2 pamba. Ndakazopa pressure yekuti ndave kutya nhumbu ikakura. Ndozoita zvekudzingwa nevabereki hazvizoiti. Ndobva ati achataura natete first ndimbomira kuuya. Tete ndakatozovaudzawo ini kuti ndave nenhumbu udzai kabamnini venyu vauye vanditore. Omo chindiendesa. Hezvo tete ndokutsika madziro zvikanzi waiitirei nhumbu asati auya kuzokuroora semunhu wataiziva mumusha wakamhanya. Asi ndakavaudza kuti mukomana ndiye akamhanya because takanga tabvumirana kuti anoroora first but he forced it tikaita and ndikabva ndabata nhumbu. Ndakazopedzesera ndaudza amai vangu ndobva vasumuka kuenda kunoudza tete kuti kokwe kuendesa mwana handiti munokuziva here ko wai kunonoka nhai tete. Tete vakatanga kupenga zvikanzi mwana wako iyeye kutinyadzisa. Bamnini vari kutondiudza kuti nhumbu haisi yavo. Ndikavati tete ko zvamaisataura izvozvo nhasi zvabvepi. Baba vangu vakazoudzwa vakati hazvinetsi pinda munzira uende nasisi vako vanokusiyako ndokuzoendeswa but imiwe zvakaoma mukomana kuramba hanzi nhumbu handizivi zvachose. Hanzi tete vakandiudza kuti pane mukomana wavakandiona ndinaye uye mwana watete hanzi akatoti anomuziva mukomana wacho ndinodanana naye. Ndakadzoswa kumba apa mwana wavo tete atovewo nenhumbu ndopakazobuda chokwadi chose. Akatotizira ende vakatogara vose. Akatozorambwawo zvake asi vakatombogara for almost 5 years vari vese. Ndakarwadziwa tionani natete nemwana wavo. Amai vangu vakashayika vatobatwa chirwere chemwoyo nenyaya iyoyi and I blame myself for her death. Vakashungurudzika zvakanyanya nekusekwa mufamily nemumaraini nevanhu. Nawo vana vangu matwins vave ne9 years. And zvinomboita muupenyu so zvakaoma hazvo. Zvimwe zvacho unozongozvifunga ungoti Mwari chikuru kufema hako but zvinomborwadza chokwadi.